Panguva inoyi, Advocate Nelson Chamisa takunyatso kuona kuti oramba ari the beacon of hope kumagaro enyika yeZimbabwe. Vanhu takaona kuti kubva pama2023 elections, vanhu vakatanga kudzikisira Advocate Nelson Chamisa zvakanyanyisa paaiuya achiposta maBible verses, aiwa, aipa vanhu hope achiti, aiwa, change, aiwa, iri padhuze. Sanapinda mashoko atina kuti panguva inoyi vanhu vanyatso kuona kuti, aiwa, Advocate Nelson Chamisa ndiyega munhu chaiye chaiye, aiwa, aka anodeserva kuleada kana kutungamira kugara munyika yeZimbabwe. Tobva kusubscribe, like, on the bell icon. Toona paindo yake amudanyiro achiti, "Faith is the greatest miracle. And they took offense at him. But Jesus says to them, 'Only in his hometown and in his own household is a prophet without honor.' And he did not do many miracles there because of their unbelief." Unbelief and lack of faith is the great hindrance to Christ's blessings, favor and love. Let us keep faithful to him as the Savior. God requires faith. He hears only the prayers of faith and blesses work of faith. Ambati blessed Sabbath. Tinoona mashoko anobuda togona Advocate Nelson Chamisa anouya panapa achiti, aiwa, yes, toona kuti vamwe vanodzokera kumasure zvavo vachiti, aiwa, maBible verses hapana zvaanomboti haamboisi food on the table, haachinji zvinhu zviri paground, toda action mumastreets. Vanhu panapa Advocate Nelson Chamisa achiudza vanhu kuti, aiwa, isusu tiri vanhu vanorwa in faith. Yes, we know kuti vakomana vangona kuti tikapinda mumastreet vangona kukwanisa kutibata kana kutiita zvavanoita, but panapa taona maBible verses Advocate Nelson Chamisa, they hold water. Muzuva ranhasi anobuda zvekare achiposta achiti, "Fellow citizens, it's a matter of time. You will soon fully know and wholly understand the true meaning, essence, substance and significance of the words #GodIsInIt, and we shall all be happy again. Blessed Sunday." Ndo mashoko ehope anenge achiiswa kuna Advocate Nelson Chamisa, acho achiiswa kumacitizens achiti, aiwa, tichafara zvekare zvamakamboona kuti patakambopinda mugovernment tikambochinja zvinhu. Iko zvino muchazonyatsokufarisisa. Mashoko anobuda togona Advocate Nelson Chamisa panguva ino yatiri kuona kuti, aiwa, the political ground munyika yeZimbabwe inatsoratidza kuti, aiwa, kuthe ruling party matables akaturna. Tudze mafungiro enyu, pinda comment section medu, so subscribe, walike, turn on the bell icon.